Vedare, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pachakafukidza dzimba matenga. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages tichingoti mujolo, mujolo, mujolo. Mujolo the pandemic uye zvekare kana kurukunzi munenge muine maproblems awo amunenge muchisangana nawo muma marriages enyu, please feel free to come to my inbox then tova tazo batsirana zvekare nekubatsirana pano pa platform yedu ino iye chakafukidza dzimba matenga. Hei, zvakangoma hazvo veduwe. Regedzai tibva tapinda muma messages edu atadzoka takakubatirai. Message iri yekutanga yakamira sekudai so hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchini posterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini hangu zvechihure ndakazosvikawo pakusiyana nazvo, asi ii kashavi kacho mukoma kanombopota kachindibata zvekutoti zvaizvezvi mukoma ndakapotsa padiki diki mukoma ndakwirisa zvekare. But kubva zvandakazouya kunoku kujoni ndichiuya kuzotanga kuzogara nemurume wangu kuno kujoni, aiwa handina kumbogara ndakamuhurira. But ii mweya yacho mukoma kana iri mweya yemadzinza inoratidza kuti iri very powerful. Mwone zvenyu mukoma, murume wangu ane rumwe rudo rwekuti ya unyatso kuona kuti panapa I am loved. Hapana chandinga complain about my husband. Iye rudo rwaanondipa zvose nehama dzangu. It is just too much and I do not wish anything more than what I am getting from him. But ndinonyatsonzwa kuti ya nzara nzara chaiyo chaiyo. Asi chinondinetsa ndechekutoti mukoma bonde here? Bonde ndinotoripiwa kutoguta chaiko chaiko. But ndinongonzwa kamwe kakungodawo kungo parwa parwawo, kungonzwawo kungodawo kungo kwenyewa kwenyewa noumwe murume asiri murume wangu. Ndikangoti maybe dambudziko rakatanga apo murume wangu paakatanga kushandawo far away from home. Inini achindisiya ndiri ndega apa nezera rangu mukoma. Ndakabva ndatanga kuzokwirwa, ndakatanga kukwirwa na landlord vangu ende mukoma. Zvinhu zvekuti zvakangotanga kungoitika very funny. Pamba apo pandainge ndichigara pamba pa landlord apa painge pachirinovetewa, saka pairinovetewa ma bathrooms and stuff like that. Saka at that time takabva tazonzi taifanira kuti titange kugezera mune imwe shawa. But shawa iyi yainge isati yanyatso kupera, saka dzimwe nguva waitoti kana uchienda kunogezamo especially inini nenungo dzangu ndaibva ndangotora cheya yangu ndobva ndatanga kugeza zvangu ndakagara. So landlord one day vakazoti one day ndichienda kunogeza ndokubva vandibvunza kuti naiwe murora ko unogeza seiko wakagara. Ndikabva ndavati ndinotogeza kwazvo. Vakabva vati one day ndinoshuvira kukuona uchigeza. Ndikabva ndaseka paya, handina kana kumbogara ndakazviisa mupfungwa. Then zvakazotanga kuitika ndezvekuti pamba apa tainge tava kungospenda most of the times tiri toga mukoma, zvekutoti taitoti paya kana tashaya zvekuita inini na landlord kana mudzimai wavo asipo taibva tatoburitsa chimwe chicardboard box icho chataingotamba draft. But draft iyi taitoitamba takawanda, tikangoti maroja ose epo pamba apa. Taingoti maweekends paya vanhu vachidziya mushana vanhu vanenge vachitongotamba zvavo draft, saka ivo vaizondidana vobva vati uya kamurora timbotamba zvedu draft. Tobva tagara zvedu pasi totanga kutamba draft. Saka nerimwe zuva mukoma takati tiri tega vakangokaruka vandidana mukoma apa ndainge ndichangobva mukugeza. Saka ndakabva ndangozviudza kuti regedzai ndingoenda panze ndinofurwa mhepo. Kwainge kuchipisa but not too much. Saka ndakangobuda mukoma ndisina kana kumbogara ndakapfeka bhurugwa remukati ndainge ndakangodaro apa ndainge ndakapfeka aya masummer dresses aya aya. Saka ndakazoti ndichinogara pasi ndokubva ndatadza kugara zvakanaka. Vakabva vaona vakatoriona gambi rangu ndokubva vaseka vakati iwe ko wakaita sei unofamba usina bhurugwa. Ndakabva ndanyara mukoma ndokubva ndasimuka paya ndichimhanya ndichidzokera mumba mangu ndokubva vanditevera mukoma. Vakati vanditevera muya ndikabva ndati budai budai zvenyu please budai mumba mangu. Vakabva vati iwe chimbondionesa mhani ndokubva vandivhura makumbo angu vakandivhura mukoma ndokubva vandirova vakandirova binzi zvekuti ndakabva ndachema ndikati no zvamuri kuita handisi kuzvida. Apa ndainge ndava kutonzwa kuti panapa ndanyorova kunyange zvavo vakazobuda landlord
pasina zvatainge taita, but hii mukoma ndakaona kuti ya member yavo yainge yaita kutsamwa, because kunyangwe vainge vakapfeka jean, but jean ndaita kuona richiita kusimukira richidzikira richisimukira richidzikira, vachiragidza kuti ivo blambi yavo yainge yashatirwa zvokutorevesa chaizvo. Takazongoramba tongoita majokes kudzamara ndega mukoma. Ndava kunzwa kuti panapa ndava kutomboda kutokwirwa. Apa murume akabva azoita mistake yekuti akabva azombondihurira, neniwo ndichizofinda out kuti munhu ainge andihurira. Saka nezvavainge vakambondiita zviya zvekuti landlord vakandirova gambi rangu, zvakabva zvandidzidzisa kuti saka ukarova kabinzi zvinonaka sei. Ndainge ndava kuti paya usiku kana murume ndichimuona ari online iwe asingadi kutaura neni, ndaibva ndatanga hangu kuita chimandara maoko ndichinakirwa zvangu. Nerimwe zuva mukoma, kunze kwainge kuchipisa zvako, apa ndainge ndakarelaxa mumba mangu. Handina kana kumbogara ndakafungidzira kuti kwainge kuine munhu ainge achindidongorera. Mukoma landlord ava vainge vakamira pawindow vakandidongorera. Handini uyo mukoma, ndainge ndavarairwa zvangu ndiri pafoni ndichiona hangu mavideos ebonde. Saka ndichiona mavideos aya ebonde ndakabva ndatanga kuzvitambisa tambisa kabinzi. Apa bhurugwa ndainge ndakangorisa paside ndichipinza chikunwe ndichiita sekunge munhu ari kutokwiriwa chaiko. Mukoma ndakabva ndatanga kuchemerera ndichiita kuzvipinza chikunwe, kudzamara ndava kutozvipinza zvikunwe zvitatu chaizvo. Aiwa ndakabva ndatunda, ndakati ndichingonotunda mukoma ndikabva ndatoona kuti inga wani keteni rainge ratopekurwa. Apa ivo landlord vainge vakandidongorera. Ndakabva ndati ko imi munoiteiko imi, ko muri kuitei, ndada kunoudza mukadzi wenyu. Vakabva vati nyarara uya pano. Mukoma ndakabva ndaenda pawindow paipaya ndokubva vandirakidza sikarudzi yavo. Mukoma vainge vatori pakati pekutozvibonyora, vakabva vati ndoita sei ndagumirwa. Vakabva vandikumbira kuti vange vachiuya mumba mangu. Ndakavatendedza mukoma ndokubva vazouya mumba mangu. Vakabva vati vaida kundikwira ndikaramba. Vakabva vati nyangwe zvako uchiramba kuti unge uchindikwirisa, chindibatsira tararaone kuti yashatirwa. Ndikati ichazorara zvayo. Vakati iwe kana yashatirwa kudai, kana ikatadza kukwira inogumisidzira yava kurwadza. Ndakabva ndavanzwira tsitsi paya pavakazoti iwe uchindibonyora kusvika ndazotunda. Mukoma ndakabva ndavati vange vachuya padhuze neapo pandainge ndakarara ndokubva ndatanga kuvabonyora. Mukoma ndakati ndichivabonyora kudaro, ivowo vakabva vandivhura makumbo angu. Apa vane mazioko aya akaita mazikobvukobvu, ndokubva vatanga kunditambisa binzi yangu. Vachinditambisa vachisa mazigunwe avo ainge akaita zvidhafu kuita kunge blambi. Ndakachemerera mukoma, but vakati vava kuda kunokwira pamubhedha. Ndikati no, hazviiti, hapana pandingakwirana nemi pamubhedha wakatengwa nemurume wangu. Ndakavabonyora kusvika vachizonotunda. Saka zvainge zvatova zvinhu zvekuti taizviita everyday, kuzonosvika one day mukoma pandainge ndarohwa nechikara. Ndakavataimira vachigeza mukoma nashe, ndokubva ndaenda mubath muyamuya ndikaseka zvangu shasha ichizvigeza. Kava yati iwe buda iwe, ndikuda kumbobonyora ndichikufunga. Ndokubva ndabuda zvangu ndikadzokera, but iyi ndainge ndapererwa zvekukwiriwa. Ndainge ndava kutonzwa kuda kukwiriwa navo baba ava, but ndainyara manje. Ndakadzokera hangu mumba ndikabva ndabonyora, but zvainge zvava kusabvuma manje. Vakati vachipedza kugeza, neniwo ndichitora cheya yangu ndokubva ndapinda mushawa iya iyo yainge isati yapedza kurinovhetewa. Ndokubva ndatanga kugeza zvangu mukoma. Ndakati ndigere zvangu pacheya paya ndisingatokwanisi kana kugeza because hosha yainge yandibata. Ndopa ndakabva ndazongoona dhoo richivhurwa, handina kana kumbovhunduka. Vakatongopinda nekutongopisa hembe dzavo mukoma, vakabva vagara manje pacheya. Inini ndokubva vandidhonza ndikabva ndauya. Vakabva vandipinza blambi yavo mugambi mangu. Mukoma vakabva vanditi koira kachimbondirakidza kuti unogona kukoira. Vakabva vavhura makumbo avo zvekuti inini ndainge ndiri pakati pemakumbo avo. Apa ndainge ndakaita kubatirira pamabvi avo awa mukoma ndikotanga kukoira. Ndakangokoira zvishoma kudai ndokubva vaiburitsa. Apa kuiburitsa kwavakaiita mukoma manakiro azvakaita because vakaita
ndakaita kupinge vari kukakata nyama dzemugambi omu. Ndakaita kuvatevera mukoma ndichinoisundidzira zvekare mukambi zvekare ndokubva vazondikotamisa mukoma. Vakandikotamisa vakaita zvezva zvekuti bata tsoka dzako. Gambi rose mukoma rakadzoka kumashure. Apa vachindikwira kudaro vainge vakaita kundibata magadziko angu vakamavhura kudai zvekuti vakati vachindikwira kudaro ndaitonzwa tumabhora utwu tuchinoroverera pabinzi yangu. Ndakanakirwa mukoma zvekuti by the time patakazo pedza kutundisana ndo patakazoti takwirana pasina kondom. Tikabva tati next time tinofanira kuzorishandisa, but next time engoramba iri next time. Kuzonosvika murume achizouyawo kuno kujoni, ndakaramba ndigerepo. Even paakanditi enda unogara naamai vangu kumusha, ndakaramba mukoma ndikati inini manje ndisiye blambi muno muHarare ndichienda kunogara kumarutsu uku ndotanga futi kukuvara neponyo randikati handidini. Ndikaramba mukoma nash ndakangomuudza kuti amai vako wagara unongozviziva kuti amai vako vakandivenga. Iye akabva ati okay, ndava kukutumidzira mari ndokuzotouya kwandakazoita kuno South Africa mukoma. But hii landlord vakambondikwira ivavo, vaindikwira zvezva zvokuti vaita zvokundipeta mukoma nashe zvekuti ndega ndaisvika pakuvabvunza kuti naimi munombozviziva kuti muri kukwira mukadzi umwe munhu, mukadzi wemunhu ka uyu wamuri kukwira very rough like this. Ndaikwirwa very rough mukoma zvekuti chinhu ichi chaisara chichiita kupisa. Ndaikwirwa kusvika ndanzwa kuti gambi rose iri raoma kuti papata. Ndakazoya kuno kumukoma ndikazvivimbisa kuti never never again in my life. Handifi ndakakwirisa zvekare, but hii mukoma kwa zvava kuda kuenda ndikona kuti ndinokwanisa kuzongokaruka futi ndakwirisa nemistake sezva ndakamboita kuzimu uko. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi ndinokwanisa kungokaruka ndatongoita chihure by mistake. Zviriko here zvekuti munhu anohura by mistake? Please tell me what you think in the comment section.